Zvinoramba zvichitifundisa zimunguva dzekurumbidza kwaMwari muupenyu. Ndichitenda hama dzangu kwese kwemuri kuwanikwa muri, takaparadzana svondo rakapfuura. Ndichitenda kuti makava nesvondo rakanaka, vakafamba mukati maro nemufaro. Tinoziva kuti kune zvakasiyana siyana zvinoramba zvichiitika muupenyu, asi Mwari ari mubatsiri wedu unotirwira pazvose. Ndinotenda panguva dzino dzemasikati anhasi tichidzoka kwamuri neshumiro ino. Tinotenda kuti inoramba ichishandura mufungo yedu, ichitiperekedza kuupenyu husingaperi. Ndinotenda panguva dzino dzemasikati ano, ndingafara kuti ukaramba uchifolowa uchisheyawo nevamwe, ndingafara ukatizivisa kuti uri kuwacha uri kupi, zvingatipa mufaro wakanyanya izvozvo. Ndiri kufara ndichizwa vamwe vari kuramba vachikomenda vari kwakasiyana siyana kumakontinents akasiyana siyana, ichikomborerwa nezvavari kunzwa pabroadcast ino. Ndinoti Mwari ngarambe chikukomborera ndikuropafadzai. Panguva dzino ndaida tigoenda kuverengwa kweshoko raMwari. Tiende kuna 1 Samuel chapter number 9. Tierenge verse number 1 to 6. Tozobva ipapo toerenga pa 9 to 11. Tozoerenga verse number 20. Tono dzakamira sei, tizwe mashoko ari ipapo. Yakanaka kuti iverengwe yese, asi tiri kutenda kuti ikajoborwa sezvozvo wozoigarira zvoko pasi. Hama yangu ichase kuzoiverenga, unonzwa mufungo waMwari uri ipapo. Ngandisiye nguva mukune muverengi weshoko remadefanana. 1 Samuel chapter 9 from verse 1. Zvino kwakanga kune mumwe murume waBenjamini wainzi Kishi, mwanakomana waAbieri, mwanakomana waZerori, mwanakomana waBhekorati, mwanakomana waAfia, mwanakomana wamuBhenjamini, munhu waiva nesimba noumhare.
uyu munhu wakanga ano mwanakomana wainzi Sauro, jaya rakanaka. Kwakanga kusino mumwe munhu pakati pavana vaIsraeri wakanga akamukunda pakunaka. Kubva pamafudzi ake kusvika kumusoro wake wakanga akapfuura munhu wose pakureba. Zvino mbongoro dzaKishi baba waSauro dzakanga dzarashika. Ipapo Kishi akati kuna Sauro mwanakomana wake, enda nomumwe wavaranda munotsvaka mbongoro. Iye akapfuura nokunyika yamakomo yaEfraimu, akapfuurawo nokunyika yeSharisha, asi havana kudziwana. Zvino vakapfuurazve nokunyika yeSharimi, asi naipapo dzakanga dzisipo. Ipapo akapfuura nokunyika yavaBhenjamini, asi havana kudziwana. Zvino vakati vachisvika kunyika yeZufi, Sauro akati kumuranda wake waakanga anaye, ngatidzoke hedu, baba vangu zvimwe vangarega kufunga mbongoro vakafunganya pamusoro pedu. Iye akati kwavari, tarirai muguta rino muno munhu waMwari, munhu unokudzwa kwazvo. Zvose zvaanotaura zvinoitika. Endei zvino ikoko, zvimwe ungatiudza nzira yatingafamba nayo. Verse 9. Kare pakati pavaIsraeri kana munhu ondobvunza Mwari, waiti, endei kumuoni, nokuti unonzi muprofita, zvino wainzi muoni kare. Ipapo Sauro akati kumuranda wake, ishoko rakanaka, endei. Naizvozvo vakaenda kuguta kwakanga kuno munhu waMwari. Zvino vakati vachikwira kuguta, vakasongana navasikana vakanga vabuda kunoteka mvura. Vakati kwavari, muoni uri pano here? Verse 20. Yes. Asi kana dziri mbongoro dzako dzakanga dzakarashika mazuva matatu, usadzifunga hako nokuti dzatowanikwa hadzo. Asi zvose zvinodikanwa naIsraeri hazvisi kwauri here? Hazvisi kwauri nokuna vose veimba yababa vako here? Mwari ngakomborere muverengo wesoko raMwari. Ndoda kutenda hama yangu nekutivengera zvakanaka. Pano tine nyaya yetiri kuratidza kuti tosakanzana nayo. Inyaya iri kuuya mushure yenda pamusoro shoko ndati madhongi akawanikwa. Pano paita nyaya Israeri wanga achitongwa nemajudges nguva idzodzo. Mwari ati, ini ndini mambo wako, andaida kuti ugoita mumwe mambo, ini ndiripo. Ndoda kutonga nyaya dzako, mhaka dzako kuno. Ndoda kutonga politics dzako dzese ndiri kuno. Vanhu agoona musiyano wako nevamwe iwe Israeli. Agoona kuti how special are you? Kuti une nyaya sikapereri panyika, dzinoperere kudenga. Mwari wanga afunga zvakanaka uye wangade zvakanaka kuti Israeli agova rudzi rupeculiar. Rudzi rwakasiyana nemamwe marudzi. Mamwe marudzi madzimambo enyu ari panyika. Asi mambo waIsraeri haasi panyika, une maofisi ari kudenga panyika. Panongova majudges aripo anotonga nyaya dzevagari veIsraeri. Shure maizvozvo ndo pari kuzwi vakachema vakati tokuona mambo ane maofisi ari panyika sezvakaita dzimwe ndudzi. Mwari akati aiwa zvimakubira munopiwa, zvimanga maramba inini, mukada kuti izvo mude Mwari, mude mambo wepanyika ane maofisi ari panyika, ane kutonga kuri panyika. Shure maizvozvo Bhaibheri rinoti paakangotaura mashoko iwayo, zvino ndo pari kuuya murubano so anozasi uchakuwara nezvocharima zvese, muchatorwa tax yazvo zvinoita kuti government yake igogona kutonga, kuti umambo hwake ugogona kupfuurira mberi zvakanaka. Pano ndo paitika pano. Paita umwe murume akanga ariko, Benjamin anga ariko, anga aine kwetazwa ungwanda hwemadzibaba. Pano ndo pendazoona pese petakamboverenga parubuda ungwanda hwemadzibaba. Murubuda nyaya dzana Benjamin. Benjamin musamukana ndiye uya uya. Kumashure uko zvakazenda munotora Benjamin naJoseph. Tore Benjamin. Manje murudzi wemuBenjamin iyeyi. Iye akanga aine sara Kishi. Shure mezvo Abigail. Iye mwanakomana waZera. Uye mwanakomana waBekori. Anga ari mwanakomana waAfa. Ngari muBenjamite. Iyeye anga aine simba.
muri kuona kuti ungwanda hwemazita ari kuuya pano. Mumwe namumwe hapana ade kusara kutaurwa rake zita rigobudawo. Ndopi wacho nobva rudzi rwani echisvika papi. Saka taona ungwanda wabuda pano. Asi pane murume auya pano anozi nekutaura kwake akanga ari murume munako. Anga ari murume. Ukaona bhaibheri rako yanya kunyora kashoma bhaibheri kuti ritaure pamusoro pekunaka kwemunhu kumeso kwake. Asi apa abudiswa anga ari height yakanga yakanaka. Height yakanga yakanaka kwazvo. Chekutanga wanga ine height, wanga ine bvudzi ranyorwa mubhaibheri, wanga ine chimiro chadikana nebhaibheri. Iye murume iyoyu bhaibheri kati nechimiro chake akazi ndiye mambo waIsraeri nemarudzi ese akatenderedza anogutsikana kwaita mambo. Asi mushure maizvozvo Mwari vobva vamusarudza ndiwo chava mambo wokutanga waIsraeri. Ngoti Israeri yada mambo. Manje murume uyu ari kuonekwa naMwari ave mambo. Ari kutsvakiswa madhongi nevanhu vepanyika. Itsika yevanhu vepanyika vanobudisa zvisizvo echisiya assignment yako chaiyo iripo. Vanokuninipisa vagokugadza pasi apa ivo ichikuona seusipo. Manje murume uyu anoso tamunzwa panapa akazi zvino madhongi ababa ake Kishi akange zvino arasika. Madhongi arasika. Ye murume asikatauri nyaya yemombe dzake ane nyaya dzemadhongi. Dhongi kana zvikanyaita sei mukafa nenhomba pamusha amamoti aiwa dai maone zvekuita hapana zvakaita zvakadaro unofa zvakadaro unokuwana nenhomba dhongi riripo rechikuma. Asi naizvo murume uyu anozi aiwa nemadhongi asina nemombe asina nebvudzi dzazo asina makwai arasika futi madhongi. Madhongi basa ravo nderechii? Madhongi basa remadhongi nderekutakura vanhu nderekutakura malageji zvoguma zvakadaro. Naizvo ndo zvaitika pano ndo zvaisi murume uyu aiwanawo madhongi. Madhongi ari pano aiwanawo arasika. Baba acho Kishi akati so arasa varanda ndo varasa madhongi. Asi akotsvakiswa mwana ndiye wakotsvakiswa. Ukazoone zvimwe zvaunotsvakiswa muupenyu nezvimwe zvaunoitiswa muupenyu handi wakazvikonzeresa. Nedzimwe mhepo dzinotendera mukati muupenyu hwedu handi wakazvikonzeresa. Pane vamwe vakazvikonzeresa asi iwe ndiwo unotsvagiswa ndiwo unoshandiswa pazviri. Zvino maizvozvo sumukai pano tora muranda wako mubude muende endai munotsvaka madhongi akarasika. Azwa kudaro iye ndobva atora nguwa yavo munoziva musumuka munofunga kuti ndikwaonera padhuze. Akafamba vakaenda vakakwira vanozi vakaenda vakapfuura nekumakomo eEfremu. Asvika makomo eEfremu ndobva aende kotsvaga ikoko wakogerwa manje naEfremu. Efremu ndiye uya mwana uya akambotaurwa bhaibheri mushoko raMwari kuti Efremu akauyawo anga ari mwanakomana waJosefu. Ndiye akatorwa kune vana Josefu. Wakatorwa Josefu atorerwa Josefu. Josefu atorerwa izvozvo ndokwazina baba ake Jacob anoti ndazvizwa zvaitika ndotora mwana wako wamwana wangu. Akamutora pamwe chete naManase. Ndiwo makomo ataurwa akaenda kumakomo Efremu. Ari kungobuda munyaya iyi. Zvino maizvozvo anozi akapfuura nenzvimbo yeSharisha. Sharisha ikataurwawo nezvayo asi ikoko madhongi anga asika. Urikuona kuti vari kutsvaga madhongi kwaasiri. Unotsvaka zvinhu zvisiri kwezviri ndokwaenda ndozvakaipira. Haana mabhele ekurira ari kuenda ikoko. Asvika Sharisha atsvaga akanga asiri ikoko. Aenda akapfuura nenzvimbo yeSharimu akatsvaga futi ikoko aiwa haana kuaona. Avo vakapfuura vakaramba uchienda vari kutsvaga kusvika vakataura vakasvika nenzvimbo yeZufi akatsvaga ikoko asi akanga asiwo futi ikoko. Kaona zviri kutsvaga Mwari kana akuda kutange kutaura newe unotange kupambara wechende wakasiyana siyana wechibata zvakasiyana siyana ukamboita makanike ukaregedza uyo ukaita mabharani uyo ukaregedza kusvikira Mwari achida kuti akushandise ichikuda kuti akubasa riri nani. Naizvo ndo zviri kuitika pano. Ukazoona zvakaitika muupenyu hwako wakapfuura nemakawanda wakabata zvakawanda asi naizvozvo zvese izvozvo hazvisi kugusa mweya wako. Akasvika kwese kwanga kusina ikoko akaramba achipfuura. Vakati zviri nani mune muranda waiva naye tadii kudzoka zveru isusu tikaramba taakuno tikatozonetsa vari kumba vangatsvaka madhongi nesu pamwe chete tingati dambudziko rekutsvagwa pamwe chete madhongi eiti madhongi kune madhongi nekumwe kune isusuwo ndekumwe. Saka zviri nani tiende kunotidzokerera tiende kodzoka nokuti variko pamwe vatoshushikana vakaenda havafungi kudzoka nei kana ashaya madhongi haadyiwi nyama
ngavadzoke hawo zvakadaro ndotsvakamwe asi kunyange zvakadaro ndobva vati ngatidzoke. Asi akudaro ndopanouya muranda ari kuuya nemufungo wakanaka. Mashoko aya haasi kuuya naSaul, ari kuuya nemuranda. Muranda ndiye anoti aiwa tanga tadini hakuna tikambobvunza atingabvunza kuti tione kuti haangatipi dama raJehovha here. Jehovha anoziva zvese. Pane madhongi kutaura kudai Jehovha anopaziva. Pane zviri kunetsa nezvoungada nezvori kushuwa nekutarisira Mwari anozviziva. Muranda ndiye anozviziva asi Saul haasi kuzviziva, haasi kufunga naizvozvo. Zvino Saul ndobva ataura akati aiwa kazi une chimare here chasara uchine chii? Muranda ndiye wanga ine chimare. Tosvikayo nei tichade kutopa kune muranda kune muranda munhu waMwari tione masvikiro tione chekutaura. Adaro ndobva ati ngatiende. Asvika ndo pari kuzi zvino vaiti kana wotsvaga munhu muoni aizi muoni mazuva iwayo iye ndiye aiva muprofita. Tadi kumboona muoni atione zvakamira sei. Ndobva ati uchipinda muguta akupinda imomo ndobva ona masikana vaiteka mvura, vasikana vaine kunochera mvura. Ndikuona vari vasikana vanoshanda hard working girls ari kuenda kunoteka mvura. Ndobva amira vakomana vanobvunza vanoti aiwa pane here munhu kuti vatsvake madhongi vakutsvaka munhu waMwari. Tikaone munhu waMwari madhongi taona, asi tikashaya munhu waMwari madhongi ataona. Zvakanaka titsvake munhu waMwari, titsvage anotaura kuti atitaurire kune kukaenda zvisingatauri. Zvisingatauri hatidzoki kumba, asi tikaone anotaura anotionere pezviri azviona toende ikoko notani anotaura. Ndobva vaenda ndobva achikobvunza vasikana. Vasikana vakati aiwa anga asiri muno maita rombo rakanaka watobva kusvika abva kuuya autopisira zvibairo. Tadi kuti muende ikoko kuira muchipinda muguta pekuti nepekuti munosanganidzana naye. Koma ndobva zvaita wabva wapinda. Mwari ngakupe nyasha dzochaunotsvaga unosanganidzana nacho unongopinda uchipinda pachiri muchisanganidzana nacho. Ndobva apinda ichingopinda imomo ndobva asanganidzana naye. Ndopari kuuya pano tazoverenga pavhesi namba 20 anoti zvinodikana zvese hazvisi kwauri here. Madhongi auri kutsvaga aiwa akawanikwa. Madhongi emapedze nguva makangoni mechibva ikoko yokabvasa rachiwanikwa. Nochidikana chacho hausiwe here iwewe. Iye akuudzwa manje kukosha kwenyaya. Nambisi aitsvage zvinhu iye ari kutsvagwa. Anga akarasika ndiye Saul akarasika asi kuziva kuti ndiani. Ungatazoziva kuti uri ani muupenyu ungabate zvino zvisizvo ukasora uchitandanisana nezvisizvo uchitsvagwa naMwari. Mwari ari kutsvaga uri pauri ipapo. Ameni wakanga wakatendeuka here kuna Jesu Kristu. Unomuziva here Jesu? Unomurarama here? Kana wakamurarama uri kuita purpose yake unogona kunge wakatendeuka asi usiri mupurpose uchibaradza nezvimwe uchimhanyidzana netumwe usiri mupurpose yaMwari. Panapa ndobva ati ari kutsvagwa handiwe here iwo? Handiwe remurangaro, handiwe remhinduro yaIsraeri unofanira kuva mambo waIsraeri. Don't forget is the first king of Israel. Handiwe uri kutsvagwa nenodorora vachibvunza kwauri semunhu waMwari pano noti wakane kunotsvaga aiwa ndobva amuona. Iwe panapa uri kutsvaga machannels uchifamba paya apa naapa uchitsvaka pekuteerera asi wasvika pano wabva wamira kuti murume ari kutaura nezvechi nyaya nditaura nezvayo. Handiwe here uri kutsvaga? Ndiri kuona sekunga ndiwe wani matarisiro ndiri kuita chiso chako icho aiwa chiri kuda kuti chino chakasisirwa noupenyu husingaperi. Jesu ndo chari kutsvaga. Ndiwe uri kutsvagwa iwo kuti uwane umambo husingaperi, umambo hwaMwari unogara nekugara. Ichingotaura mashoko iwayo anoti ndiwe uri kutsvagwa, ndiwe mhinduro yaIsraeri. Ndewo zvakare denga Jesu kuuya kwake akafambira iwe akafambira ini newe kuti tigotenda kwaari tigosiya the Adamic nature munhu wekare wetaiwa naye takaisira wokutizira tisava kuponera asi Mwari wakatipa nyasha akatiponesa muna Kristu Jesu. Ndainotaura newe panguva ino dzemasikati ano taura newe ndechiti wanga wakatenda here? Ndiwe uri kutsvagwa iwewe naJesu kwese kwese zvauri kutsvaga izvi kuti utsvage chakati paintaneti uchitsvaga aiwa Mwari ari kuda iwewe. Mashoko ano anotaura newe unotsvaga kuti vanhu vari tikudiko aiwa Mwari ari chekutaura newe. Ndiwe uri kutsvagwa iwe uri kutsvaga iwe uri kutsvaga ndiwe uri kutsvagwa. Nyambisa Mwari ndiwo vari kuda umambo hwake ari kuisa pauri kuti ugone nyasha dzaMwari ugone ropafadzo inobva kuna Mwari. Madhongi akawanikwa ari kushayikwa ndiwe kune umambo hurudikana zvinopera izvi zvakawanikwa zvauri kushuwira nekutarisa kwazviri zvinopera zvakawanikwa chinotoshayikwa ndiwe kuumambo hwaMwari. Ndakakuzotaura newe tisanganidzane pano aiwa ndiuye kwauri uri kure kure wakati kocho uri kwauri ikoko asi aiwa
paplatform ino tinosangana bedzi wanga wakamirira wanga uri bizi tendera tasanganidzana newe hewo tasangana waona ninge vaziyani handiwere uri kutsvagwa ndiri kuona seunga ndiwo wani semunhu wamari pano ndiri kutaura ndiwo uri kutsvagwa iwewe ndiwe Petros uri kutsvagwa dai wanga uziva waifanira kutenda kuna Jesu Kristu ndiwe Marvelous uri kutsvagwa aiwa wati wachisvika pano apachadarikika wazo kunamira kwemashoko aya ukati matauriro emurume uyu anombotaura sei anomboita sei maimbire kunyi ikoko nyambisa ndiwo uri kutsvagwa pezvakubata ipapa pewasvika uchisvika pane mashoko auya ndiwo unotsvagwa wanga wadiri kutoenda kuna Jesu ari kukutsvaga ari ndiwo umambo ndokuisa pamusoro pako umambo ndokuisa pamusoro pako ujiwe nhaka ndokuisa pamusoro pako Mwari ari kukutsvaga Mwari ngawe newe ndotoda watenda nhasuno usati wabva paplatform ino unge watenda kuna Jesu usabva paplatform ino urangarire kuti Jesu ndokuva mwana wenyu ndanokuraramirai zvese zvinopera upenyu hwepanyika hunopera asi kune upenyu husingaperi kuti pano zvinga zvichipera kune kwatinoenda dai waida kunditeerera unoona waisa upenyu hwepana Jesu kuti unamata nemi teera mushure mangu ndondamata newe kuti kwai ndini ngoti murume anosoro akabva azvibvuma ndobva ateera panguva dzino ndadokumbirisa kuti utende kuna Jesu kana uchida kutenda doti neroko rwako rwuruboshwe ubata pachipfuva chako nerworudyi wosumisa mudenga woteera mashure mangu pakunamata ndo Jesu ndakuzwai shoko renyu ndakuda kutendai ndafunga nezvenyu ndakuda kuva mwana wenyu ndimwe maitsvaga ndawanikwa ndiri pano ndabvuma nemweya wangu kubva zvino ndakuda kuraramirai ndakuda kuteverai ngendaitsvagwa ndaitsvaga zvisina nebasa ndaitsvaga zvinopera asi nhasi ndazwa shoko renyu panguva dzino chiwai Ishe ndatenza upenyu hwangu ndatenda nemwoyo wangu ndapupura nemuromo wangu kuti muKristu Jesu muri mwanakomana waMwari kana wanamata munamato uno ndoti Mwari ngakuitire zvakanaka ndoti unditeere ugotaura ukuenda pasi apo ubva unokomenda undagamuchira Jesu muponesi wangu ndinosvika ndataura newe ndakufonera titaure tese ndikupesa further instructions Mwari ngawe newe kuti madhongi akawanikwa zvorutsvaga zvese izvo pfuma yerutsvaga yakawanikwa zvese zvorutsvaga zvakawanikwa chasaro chiwanike ndiwo upenyu hwako waite zvakanaka Mwari awe newe. May God bless you. Tisangane zvakare svondo rinouya wenyu Pastor Mashesha aruti bye bye. Ngatonesa ndonotevera bye bye.